Ndona umwe uzati pana vamwe vana vaduku chaunoona zera 14 years achirorwa achisi right handiteka. Yes, iso kuzati munhu ngarorwa asvika zera rani rokurorwa. Kwati kana akabata pamiri anokwanisa kusununguka zvakaita zvakanaka. Anomapona. Saka mukoma zigo nyaya idzodzoka. Ivo varume vakadaro vandaiswa key. Vanaiswa loko reri mukoma zigo. Ndio yandiri kuonera. Mamwe aya pane mahombe acho mukoma zigo. Iri unyatsoonekera pa video key. Kiga. Idzi mari mese mune makizi arimo asi ngoti aya makindo vumzo wabata rega. Bata zvenyu bata zvenyu. Unobata kombo key. Aiwa bata ya key. Yeah, they don't so much. Right. Asa ndiri kuoneka. Yeah, warikuoneka. Alright. Pa key apa zvofamba sei? Idzi kids ndineno yanoti lock sender. Yekuti murume akatiza mumba achisiya mudzimai. Yes. Sure vachinge vakawanana tinokurudzira kutoroka kuti murume adzoke mupi mumba kwaanoenda kunze uko hakuna chinoshanda kana vachinge vakawanana. Yes. Mukadzi akatizawo mumba akaenda kwaanoenda tinokurudzira kuroka kuti mudzimai adzoke panzvimbo. 2 tine panapa tine makapozi angoti ndikavhura munozoona mazita evanhu mukati tine makapozi nditeka umbari pakona pamuri papo iyoyo hombe unoona kuitenesa mune makizi arimo ipapo umufuti mune makizi arimo handiteka nanga kunoka. Yes. Pari kuoneka mune makizi arimo. Saka kureva kuti mese imo makizi iyayo ane mazita achiyande mune makapozi kuno mumwe murume nomukadzi anouya panapa chinolokana handiteka vawirirana kuti aiwe ndinodhiraivha daenda kunze kwenyika ndodhiraivha magonyeti. Saka aya ndiye vanhu aya akatogadzirwa kudhara anokwanisa kumaisa mazita pozi iri apa pa but central lock. Central lock yese zvafana iri apa handiteka inojera ready ine zvainomiririra iyo musaipana munhu anoenda nharo kuti inini kandirambe chimanikidzira chite mukadzi womunhu handiteka zvitori nako kutanga kutobreeda zvitori right. Yes, zvino zvitori right. Kana kuti totaura kutetseka panapa kusvika kuma 8 mutanga kutodza tichichipitika handiteka. Zvakanaka. Saka mbona ma after effects. Aiwa no is makiz handiteka. Usati chikura muchivanhu kune vanochirukawo. Nenyaya key saka zvinhu zvakasiyana. Key inochengetedza rudo chitinowanana. Hapana nofa. Okay. Kana one wenyu pautu wenyu akafa ndotonzwa inorira yega noti ka kuno kuchiri mwaro mutorati akafa due to natural causes. Tomboti isusu munhu atofa zvishokwadi murume afa mukadzi asara ndotonzwa uno inotorira kuti ka yobe yanloka ndeteka. Tine mafuta ngoma zigo yakaita ayandeteka atinoshandisa zvinhu zvipi izvozvo but painoti ka zviri kutsigira kuti are free kureva kuti mukadzi atosunungurwa pautu awa pasina chi connection yeye posi connection inofamba neropa nepautu awo vanhu inofamba pane zvatinoita toaitira ipapo kuti zviite zviite. Mukoma zigo wakahurirwa ndipanotsama kuti kinodiwa kurwadza wacho akuite muuk ndakaloka wakawandisa zvekuti zvezvidzirikura aiwa makanaka. Pana umwe ndotienda panapa kuti baba oi 1000 imwe drink oi 2000 imwe drink inyaya yekuti wanano yawo ya settled. Hakuna munhu anojamba hakuna munhu anomanyamanya. Yes, saka kids akanaka panyaya dzewanano manyasodzona kiba. Okay. Yes, saka ndo zvinenge zviripo mukoma ziko handiteka. Saka isi kuti isusu mambotaura mafuta mafuta ano ndiye anoshanda panyaya dzeki handiteka. Nomwe munhu yanenge aita murume wangu akatotiza izvozvi kana mukadzi wangu akatiza kuti adzoke so fast ndobhodhi rachiro handiteka rangachiratidza nezvaro. Saka kuti pano zvinhu zvinoita zvatinoita zvakati one day zvatinoita panapa handiteka.